president haana cheine maZimbabwe haana basa navo. Ndoti unotongoti vafa kana vaita sei passport unozviziva kuti dzakakwidzwa zvokukwidzwa zviya hadzitengeke hadzitoreki dzinodhura. Hagoni kumunyeketedza kuti chiita kuti passport dzidzikevo kana vasingadi nemasilamu avo. Ngadzidzike passport wo dzisvike kuma 500 rand. Vanhu vagonawo kuita mapassport. Dzakwidzwa zvokuti vanhu vasatombotora passport vanofiramo. Miko yavo ndeyekuti kufa kwevanhu ndokuti vawane kuda simba rekuva vazadzane ikoko. VaZimbabwe achifa vachizadzana munyika. Saka inini hangu ndakonewa asi shungu yangu yanga iri kuda kuvapo. Inini ndachida kuti makomrades vamaita zviya ndaida kutowedzerawo nezvangu kuti titovavudza ivo vaya maambassador acho waya kuti chitovhagwa ipo paya taida kuti mapurisa vatovasungira nyaya yokuenda nemapepa asiriwo. Ngavatosungwa imhosva. Imhosva kana ichitwa nesu kana ichitwa negovernment haisi mhosva. Muno muSouth Africa government inosungisiwa. Munhu anenge aita zvonosungwa. Saka ndachitoda tizive kuti mapepa aya akawanikwa pai akabva muembasi. Ngaasungwe mukuru weembasi kana ivharwe. South Africa yakavhara embasi yeIsrael muno. Nhasi uno vari kuona kuvhara yeZimbabwe, vari kuona kugwa negovernment yeZimbabwe. Ndo iri kukonzeresa problems dziri kuitwa navanhu vekuZimbabwe muno. Saka vaifanira kugwa negovernment yeZimbabwe kuti imbobvai kupinde vamwe vari kuzvikonewa. Chavo kungorova munhu asina kana nesimba. Zvakafanana nemurume unorova mukadzi nevana achingozhaka nezvibhakera. Vasinga defenseless people, vanhu vasingagoni kumudzosera. Uru ndo zvari kutiita. Ramaphosa haasi murume unogwa tiri vakadzi kaisu. Hatina pfuti. Tinongobatwa nemapurisa akatotakura pfuti. Mapurisa akatakura pfuti tobatwa tosungwa toiswa muvheni. Hatina, muri kuona, most of the people havana motikari vanongozvitamburira. Vanobatwa zvakadaro. Achisiya avo vamwe vake vezera rake apo. Ngaende kuna munanga agwa anosvika anomutasi. Saka anyway hatingautaurisi kuti pamwe tingazopedzisa tadzingwa. Nekuti comrade nyoka yamabhunu naye akaotaura zvokuti Ramaphosa hatimudi uko futi. Saka vakazviwa vanogona kutopedzisa vasimbisa kuti okay tagara takadovengwa zvekare. Asi tombova respectawo zvishoma nekuti tiri munyika mavo. Timbodzika mbichana kusvika zvinhu zvedu zvanaka. Asi vaifanira kutotipa mabhesi kuno kuLimpopo kuna North West kwese kuya. Ekuti vanhu vatrainiwe muno zviri kuitwa naPaul Kagame. Saka mhosva yese kusawanikwa kwedemocracy kuZimbabwe zvinokonzereswa naCyril Ramaphosa. Nekuti hatingagwende munhu akatakura nezvombo zvinotyisa manuclear bombs ariko kuZimbabwe. Waifanira kutibatsira kuti amavo inesu kuno. Asi zvisinei tichasvikawo ipapo, tichapasvika. Tichapasvika ende vachahochemawo nesu. Tichahoitora neLimpopo iyoyo rimwe zuva rimwe gore. Inyika yedu yavanayo iyo yavari kutivhaira vachitisunga mairi. Saka anyway, maita henyu basa mainda ndo zvadai kotiwo nditendewo zuva ranhasi. Zvamaita basa ndakuonai mainda. Asi su rimwe zuva tichadini tichazoendavo. Asi ndandiri kukumbira kuti kuzivana kwatiri kuita makomrade ikoko, ndavona comrade Saluwaka, ndavona nevamwe. Ndachikumbira kuti kumberi uko kuna navageza vakuru vedu vanovaiwo mapresident edu pari zvino. Ngapaitwe komiti chaiyo pagadziswe chikwama kuitira kuti vaya vanenge vachitla vasina mapassport vanohla kufamba panoitika zvakadai vanongokanda mari yavo inotogwa hondo. Vanokanda mari muaccount, mari iyo ichashanda zvikuru kutakura vanhu, ichashanda zvikuru kuti vanhu vari papo vanenge vachidla vachifara vari papo. Vachigwa nayo government. Vangadai zvinezvi paya papaitika dzainofanira kutorira pfuti dzemuSouth Africa pachitogwa kuti vazvione kuti hazvina kutomira zvakanaka. Saka vanhu vanga varipo vashoma zvokuti havana chavaizoita ipo paya mapurisa akawanda. Asi vanhu vakawanda pale ningiri embassy yaifanira kuto magedha akukwanywa kupinda mukati kunomutora woyo wacho mukuru wacho woyo. Nokuti handioni zvakanaka waifanira kutobuda naiye vazomira ipo paya achitaura ari paya kuti shuwa zvakadai. Saka anyway
regai tigoona zvodi isitangomira kuvakuru, isatirongi tinomira vakuru vari kumberi, varonge vaite chikwama, nekuti pati itori pati iyoyi ndo vamwe vachitaurawo zvokuti Chamisa achitomuregai. Chamisa wakashanda nematsotsi, wakashandana naBiti, wakashandana naShavangu, matsotsi ose vaya. Vana Biti vaya vakatanga kunetsa kubva kuna Tsvangirai chaka mangozviona kuti chii chaingoitika. Saka ndizivi kuti hake wanga afunga kuti pamwe mashanduka, but wakashanda nematsotsi zvokutoti pari paya une trauma utogwadziwa zingaiti kushaura kuti otangazve here pati around one nenzira iyoya. Mhosva ina Chamisa waifana kutora vapfana vasina kubvira vambopinda mupolitics ana Biti. Vana Biti vakazama kutanga zvavo zvikaramba vava vasina masupporters anotoonekwa. Saka kudzoka uku kuzama kuti pamwe vana Biti vanhu vari kushandira dumbu chete, havasi kushandira nyika. Vanhu vaya vangofanana Mnangagwa, havasi vanhu kutoti chero mupati medu muno totombovada kumberi. Vana Biti, vana Shavangu, vose ivava hatitombovadi. Hanomozviona vanhu vari kugura zvigaro. Munhu ungatombova right nyana ndikupe, hanomurono wango disadvantage wavo. Zvino ini ndanchitoti Chamisa waraundi waChamisa uchine trauma yanayo, uchiri kutofunga chaizvo kuti asi chii chaicho. Uri kutombobvunza una Mwari kuti naye Mwari ndibatsireiwo, kasi pane pandakatadza kani? Hapana paangabvunzawo naMwari. Chamisa ngangotenda kuti vanhu vaakashanda navo, munhu woga anga ari faithful paya, ndivo vana Job Scarlett nana Ngaribvume, ndo vanhu vanga vakatovimbika nyana. Vaifana kutotora Job Scarlett umuita vice president wake. Izvo kupivimba naBiti wakakoneka mwana Tsvangirai, unova ndio chibaba chedemocracy. Ukaona munhu aikona na Tsvangirai was a democratic father, but wakakona na Tsvangirai. Saka nekuda kuti waigwira dumbu rake, iye une qualities ake hwokuva mutungamiri Biti, hatisi kuramba. Asi panyaya yekugwira zvedumbu izvi, shuwa kutaura chokwadi, tikadomisa kuno kwedu kunoku tashandira mahara, tingarwa vanhu vachisungwa. Handi vanhu vari kusungwa, vana Blessing Mhlanga vari kusungwa, vana Nyoka yeMabhuna kusungwa, nesu tichasungwa avo, toziva tichasungwa. Nokuti tiri kutofonegwavo kumusha nehama dzedu kutoti aiwa zvamuri kutoita kuno kumautozikamwa, saka akuuya kumba hakuwiki. Ndikati ndotouya ndasungwa ndizvezvo, ndozvazvitori naye vaisungwawo kare, ndakavaudza. Ndikutonzi aiwa ndikutodiwa, ndikutoonekwa. Nekuti isati tiri kutaura chero kumafacebook kwedu, mukaenda mowana tiri tongotaura zvose zvitiri mavhidhiyo, hatina zvatombovavhunduka vaniva zvikanandezvi. Saka zvokusungwa hatizvityi, asi vanofanira kutouya vari varume chaivo vakasimba. Nekuti vakauya mbwende dziya dzatajaira, zvimapurisa zvine nzara zvinopepereka zviya izvi, munova uchi 5 vese vatowa pasi vafa, hatina kana nguva navo. Saka Chamisa uchiri wakavhunduka. Saka enda ndichiti tendai kuti Chamisa wawisiwa. Saka vanhu vachine belief vachiri kumuda, but hapana zvaangaita wawisiwa. Waifana kutora ma-school children, vana vakapedza maform 6, vana vakabva kuuniversity vatsva, variko vanhu vakasimba vatsva, variko vana comrade vanonzi comrade neSaruwaka Keva, handiri kutanga kutovaona iko zvino mupolitics. Saka ndikuzama kutaura kuti kune vanhu vanotova nepassion yekuti nyika inake, vanotorwira nyika. Vana Nyoka yeMabhuna ava chero havo vanga vari kuzana, but unotoona kuti vision yavo ndeyekuti nyika yedu idzoke muvirginity hwayo. Saka ndo mistake yakaita naTsvangirai. Saka vageza tiri kutovaudza iko zvino kuti vasaita mistake yakaita seiyoyo yokuzoda kuteratera vanhu vakaita sana Machakaire vasana Tungwarara sevamwe vose achiti vane experience. Hakuna chinonzi experience yekutonga. Vanotonga vanhu ndo vanokudza zvokuita, iwe chingoteerera chete. Hatina zvokui unofanira kudzidziswa kutonga, wakambotonga nani saka unogona kutungamira. Hakuna izvozvo, vanhu ndo vanokudza zvokuita. Kana vanhu vakati toda zvakati woita zvando zviri kungoitika kuBurkina Faso,
Purezidenti uri kushandidzana navanhu zvisingaiti. Saka kutonga kwemunhu chaiye wakanaka kuteerera vanhu zvavari kuda woita izvozvo. Handi nyika ndeye vanhu. Nyika isi yako, harisi purazi rako. Hauti iwe sezvoita chiya chinonzi hani ichi chinhingirichi ichi mudhara chinobva kuBeatrice chiya ichi comrade ichi chinonzi comrade Mahiya ichi chinoti hanzi isu semaveteran kana constitution ikarongwa nenzira yatisingadi isu maveteran tinotoidambura bepa iroro tonyora patsva nekuti isu tisinoziva zvinoda vanhu vedu. Achitaura zvinhu zvekupenga zvakapusa-pusa zvakada, isu tingazigwa naMahiya zvatinoda isu. Ko zvino zvavari kuita zvavanoda ifoma nema4x4 wai vasingatipi ma4x4 achewai. Mahiya wakadopima vanhu vemuZimbabwe akaona vakapusa neicho chinonzi hani chinomona ichi. Zvichapera zviya zvose zvichakupapa kwese kuyako. Zvinopera nokukasira, muchazviona mapero azvo. Chinobhuruka chinomhara. Hachirambi chingobhuruka chingoenda chiye chakutoshura. Chava chabhuruka chitoziva kuti chautonomhara. Saka haiwa chine mavambo chine magumo. Hakuna chinhu chinonzi hachina magumo. Wauya wava purezidenti zorova kuti purezidenti huchapera. Saka musavhunduka vana veZimbabwe. Toda kuti iko zvino titore vanhu vanotunga vasingazoti disappoint nokuti tamba namafeelings edu vachizoita zvavanoda sana biti. Toda vanhu toda kuti pagozosarudzwa vanhu chaivo vanenge vachitotitungamira vane chekuita nokushandira nyika yedu yeZimbabwe. Maita ndatenda.